Toda kumchingamidza imose mukati mezvara nhasi vadiwa vateereri pachirongwa Family Matters. Toda kutenda nekuteerera kwamuri kuita muri kunyika dzakasiyana siyana muchiteerera chirongwa chino. Mwari ngakukomborerei, akutungamirirei, akuitirei zvakanaka. Mukati mezvara nhasi tine nhaurwa yakanaka yatachida kuti tikurukure. Ende nhasi ndine matene eruzivo andati kutiunganidze nagono kuti timbokurukura kanyaya kari pano kadembo kari pana pakaruda usasikwa zvishoma nezvishoma kuti zviite zvakanyaso kunaka. Saka ndatsvaga tatsvaga kuunganidza vanhu vane uchenjeri kuti koti kurukure nyaya iriko mukati mezuva ranhasi. Saka ndachikumbira kuti kodare redu mukwazise wadiwa vateereri vakakutarisai mukati mezuva ranhasi. Totangira nepana zvakanaka iyi noti kwazwa iwa diwa watereri. Mhm. Ini ndinonzi gogo chapotera. Mhm. Tine murume wachapotera. Mhm. Tine 48 years takarurana. Vakomana. Ehe. Tine vana vedu vashanu. Ehe. Tine vazukuru 10. Eish. Ehe vese. Mhm. Rakavakomborera vari kudzimba dzavo. Eish. Wonderful. Yes. Ah, toda kutenda. Saka vachapotera vari picha izvo. Acha potera vari pano chavadzova kutaura. Haichida kudenha yangu. Pano chauya tese. Ah, choda kutenda chose. Yes, next. Bagadiko zvenyu vateereri. Mhm. Ini ndinoitwa vachapotera. Mhm. Ndiri pano. Takugara muni ngirikini nest yedu yeningirikini. Iri empty. Wonderful. Ndine makore anoita 48 years takarorana. Yes, tigere pamwe chete. Mhm. Na mai chapotera. Mhm. Tine makore anokwana kuita 48 years tiri mukati me marriage. Atatoita vatana tirimo. Mhm. Nevazukuru vedu vanokwana kuita 10. Yes. Vana vedu 5. Good. Vese vaka vakaenda mudzimba dzavo. All right. Mhm. Saka tikurarama tichifara zvikuru. All right. Ah, saka mune ndimbobvunza gono. Kana muchiri kurangarira gogo na baba, baba na mai chapotera. Mane makore mangani? Mango sara ma mega matu masoruna mutsai. Mane makore mangani kana mucharangarira kuti iko mwana wokupedzira akaenda zvarini. Mumwe mwana akaenda pana December. Oh, apa zvinezvi December. All right. Kupedzisira akaenda. Ndio kupedzisira. Ndio pakatanga kubva taita sorona mutsai chaiwo. Yeah. Ah, wonderful. Thank you so much. Yes, next. Kwazwe watereri
ndinoitwa mai suspense. Ndirimo anano tane 43 years. Takarorana nava suspense. Tine vana vedu vakomana vaviri. Ende vana vedu ava vatoma adults wese. Alright. Ndakutonzwa gogo suspense nekuti ndakatowana murora manje manje. Eish. Ndakatombogarawo mu empty nest nava suspense. Takagara almost 8 years vana vedu vaenda kuma colleges tiri tega, takagara tiri tega tiri two chete pamba. Saka aiwa tirimo zvedu muwanano vana vedu vakura. Tikutarisira vasukuru iko zvino. Eish. Ah, pakanaka. Toda kutenda chose. Yes, next. Tinoku kwazisai watereri. Ini ndinoitwa gogo gutu. Tane makore edu munogona kwa edaimi mega. Kubva 1955 mswa 25 August. Yes. Tichipinda muwanano edu. Kubva ipapo kusvika iye zvino munogona kuona kuti amakore mangani tiri wapenyu tiri pamwe chete. Wonderful. Tine wana wanokwana kuita 12. Yes, good. Saka ne wazukuru tisingagoni kutaura wese wane dzimba dzavo wakazvigarira wekupedzisira kuti tive newana takatanga ku na 2003 baba namaitiri wairi tisisina wana kusvikira nhasi asi zvakadaro tiri kufara tiri mukati memuchato tiri wairi zvakadaro. Amen. Ah, toda kutenda chose. Yes, maita enyu koko kutu. Yes. Kwaziso kwamuri havane hanzvadzi. Ndonzi Watson Biriri, ndiri mufundisi. Ndiri mumwe vaya vakabuda. Kuchizosara emptiness. Yeah. Saka ndisu vati vari kurewa. Kunzi yeah. Wana wakatoenda. Kuti wana vakaenda. Mumwe vakaenda. Okay. So pazvara nasi sinyoro tichitanga chirongwa kudai. Tendere ndimbokwazisa ndinasekuru vangu. Vanoshandira vari mhiri kwamakungwa. Yes. Munyika dzezvitsuwa. Vari kugara ikoko nemhuri yavo atova makore. Vanonzi sekuru kuda tigere. Nambuya. Sekuru anoti mbuya wenyawa ndo anonyanya kuteera chaizvozvo. Nezvimwe zvirongwa zvinobuda pano pamandara. Saka vari kuPort Moresby, guta guru renyika inonzi Papua New Guinea, the largest island nation in the Pacific. Nechekwakaita kumusoro kana kuti ya Australia, wakabatana ne Indonesia, wana Vanuatu nana Solomon Islands, wari mduze imumu. Saka ndoko wari kuma Melanesian countries. Kune ma Micronesians, Melanesians, ne ma Polynesians. Wari kuma Melanesian countries. Tuna kutenda shukuru, ne kutsigira kwa muneta chirongwa. Mwari wakomborerei, wakuitirei shakanaka mbuya. Ah, tuna kutenda. Mbuya, muri pachitsuo. Uona ife milimetas. Shaka naka izo. Mwaringa kukumbarile. Akuitire shaka naka. Mukati mesora nasi. Ndofunga panapa gono wanu. Warungo netseka na kutiko nasi. Ndine mateneru ziyo. Wanu wagara kuma 40, 50 something years. Wari mukati mbichatu. Wazukuru 10, wazukuru 20. And wasara wari voga. Saka mukati mesora nasi. Gono tinenyaye kumbo kurukura. Kuhugaro wevanhu ava tirite sere. Saka musoro nyaya watinawo mukati mezuva ranasi tiri kutaura nezve the empty nest. Saka tachida kuti gono mutibatsire kuti iko kana tichiti empty nest imhuka rudzinyi chaizvo chaizvo ine makumbo mangani. Yes. Tinyaso pfanzanura dariro redu vanhu vawane kudzana. Tirite sere. Yes. Gono. Yeah, tinotenda zvikuru ndofunga zvatobuda pamukutaura kwatanga tichiita senyoro nenanganyaya dzanga dzichipiwa nekwaziso. Kuti empty nest mutauro uri kubva pashiri dzine matendere kana kuti tsaka kwedu kumaungu eto titsaka. Saka shiri dzinogadzira matendere dzoita mazai. Poita manyana. Handiti ndizvo. Dzinoita bhizi baba namai. Saka zhinji
kune maspecies akasiyana ishiri kunoti baba ndo vanogadzira tsaka mai vano inspect bona kuti iri suitable here kuti tise mazayu vakaona yakakotsekana mazai oiswa manyana aya anotsotsonywa mazai otsotsonywa manyana avepo dzinoita bishi kwenguva imwedzi yakati kuti yauya nechitota yauya nehwemusi yauya nechinyi kuvidhavana saka zvokuti panguva yose iyoyo pfungwa dzadzo dzese dziri pavana kuti tusamuke tukure asi zvinozosvika pakuti twatumhupu twasamuka twakuchikwanisa kudini gare gare tunobhururuka twoenda ava vaita basa rese shiri dziya baba namai vanosara vangotarisana nedendere risina chinyi risina chinyi saka ndopanobva mutauro wekuti empty nest takatarisanawo nesu sevanhu kuti taita bishi rese kwemakore atati nevana zvozosvika pakuti vaenda tasara taasorona mutsai ndopanonzi manje taamu empty nest saka ndopata kunzwisisa sinyoro kuti upenyu rudziwa tinorarama zvizva tinosangana nazvo zvinorema zvinoreruka asi zvinotodaka vanenzwira pamwiri tsvimbo yarwadapi kuti vatitsaurire chaizvo chaizvo ndosaka tiri pano pakanaka saka ndofunga dare muri kunyatsoinzwa nyaya yedu iri panapa koko suspense mbuya gutu muri kunyatsoinzwa nyaya yedu iri panapa kuti iko ndafarira zvamataura agono kuti iko pane bishi rekuti manyangana aripo zvekuti munoziva kuti shiri inogona kutokanganwa kuti iko kana kuti kumba kuchadzokerwa kana kuti kuchaita ichitsvaga zvevana nyaya iri pachi pavana zvekuti kuzotarisa mai yacho zvinogona inotogona kushaya nguva yekutarisa mai nyaya iri pachi pavana bati panozoti iko vana vaya bhururu vaenda vakunotangawo dzimba dzavo vakuzvionera matarisana manje muri vaviri ndopamunotanga kuchitsvagana manje kuti gara zviya nyaya dzedu takasiyira papi gara zviya handiti ndizvoere saka maybe kuti titangise tachida kuti iko maybe mutibatsire imimi kuti iko ndezvipi zvinhu zvamunoyasoona kuti iko zvakakosha segadziriro yekusvika panguva iyi handiti ndizvoere ehe ndezvipi zvinhu zvamunoyasoona kuti iko kuti tisvike panguva iyi musazoite bopoto mukati memba zvakati nezvakati zvakati nezvakati zvinoda kutariswa hazvidi kungosiyiwa zvakadaro zvinoda kuramba muchidzokera pazviri muchimboona kuti zvakamira sei kuti panguva iyi musazoite ma strangers kana kuti munoziva kuti tichembere tinodonzva tuchiita nharo hatitowirirane vachienda kurufu vachienda kurufu vanenge vachimotukana tiri tesere tingaita sei nhadziriro ndedzipi kuti nguva iyi muzenge mongodzokera kwamamuri kunasorona mutsai ndagona pekutangira here gono nhasi tauya kuzodzorana gono yakanakaka allright yes tibatsire ipapapa ngatitangei nezvinhu zvekungwarira kuti nguva iyoyo pasazoite kuti wakungogara nemunhu wekuti mamirira kuti Jehovha atore mweya tiri tezere ehe right itotangana seku ya inini ndinoona kuti tichawanana tinoshanda tashanda makore atashanda nevana vachikurawo vachiburwawo mukati imomo makore iwayo mhuri ichikura panofanira kunge paichishandwa pashandwa zvakasimba tine gadziriro inonzi retirement kuenda kunozorora togadzirira izvozvo ndokuti pavambotaura gono nenyaya yerufaro runowanika nematambudziko unozvisikira wega matambudziko unozvisikira wega rufaro rwemagumo ekunge mhuri yakuenda ndokuti ukanga usina kunyatsoshanda zvakanaka apa magumo acho anokuzvimbira asi kana wakashanda magumo anokuitira zvakanaka ndopaunotsvaka kuti
rufaro ruzere. Mm-hmm. Kana maa mchimbo netana, nekumbo tukana, nekudi ipapapa. Munofana kuto chaka rudo sekari. Garu kure. Okay. Muka sato rudaru, munorara maupenyo mchi, mchi netseka. Uh-huh. Gwenye kundofa, munofama separated. Alright. Chaka irudo irugoro, murikiza nekushanda kwa maita. Mhm. Ee ndoti mashandira maita ndo anoita kuti musvike kunofara kana kuti kunotsamwa. Nguva iyo ye ngirikene yene yatirikutaura emptiness. All right. Inguva inonetsa zvikuru kuti kana musina kugadzirira kuita gadziriro yakanaka munogona kurarama upenyu kuti munongoti daita. Hey. Ya daizo duta afa. Oh, saka muri kuti iko nguva iyo iyo. Haidi kuti haidi kusanganisa zvinhu zvakawanda. Zvinoti kutambudzika. Yes. Mari yemapiritsa hapana. Pekugara hapana futi. Yeah, ende muruda kuita soro namusai futi. Yeah. All right. Okay. Yeah. All right. Ha, ende muri kuwirirana we. Muri kuwirirana zvakasimba. What yes. Izvo chaizvo. Gogo suspense. Ende vataura vachapotera vanyatsotaura chaizvo zvinoitika. Izvozvo zvekuti financially munofanira kunge matogadzira muri stable kuitira kuti kana mazogara apa hachatatsura nevazhinji vanotatsurana nenyaya dzemari idzodzo. Kuti mari hadzichakwani. Apa munonge makagadzirira. Ende futi ndiri kuda kuwedzera pamupambo chaurwa nagono. Gono aparura pakuparura kwaka aparura zvakanaka chose. Hanzi izvo munenge muri busy muri kumhanya mhanya muchida kugadzirira vana. Kuti vana vawane chekudya dzirishire dziri kugadzirira vana vanozotopepuka handi dzinozopepuka na tumhupu twabhururuka kwakuchitopepuka kuti hezvo inga vana vaya hapasisina ndo zvinogona kuitika futi kune vana vadiki vari kumhanya mhanya vari kuriritira mhuri vanozotopepuka kuti azvo inga vana gono vaya havasisipo vana vatatiri kuriritira vaya saka kuti tisaite izvozvo ngati wake ukama nawo Chichiri vadiki. Munguwa izo wanagonedze. Huwa kaukama vari tu. Kuitira kuti tumhupu twatinobhururuka twakuenda. Vana vakuenda. Havazosari vakuti ko uyu ndiani makutanga kuita rediscover. Because you lost yourselves. Kakuchengeta vana. Uyu ari kumhanya nekuku. Uyu ari kumhanya nekuku. Makore ari kuwanda kai. Ari kuwanda makore. Hamuchatozivani. Saka vana pavaenda manje. Wakuita kutanga kuti Zvia uyu ndiani uyu. Heish. Tichitanga kuvaka ukama manje. Ane birthday rake ndirini zvia. Ndirini birthday rake. Ndopa kutanga ma conflicts manje. All right, all right. Because aim yedu ndeyekuti tibvise ma conflicts anozoitika panguva iyoyo. Ma conflicts anodzikwa nekushaya ushamwari ikoko, nekusagadzirira chi retirement kwese ikoko. Health futi inenge society zvakanaka. All right. Handifile empathy. Okay. Aye kufila empathy for umu wangu. Munzwirawo kuti ai wari kurwara ai wari kudini. Handisinei naye nekuti hatina ushamwari. Yes. Saka kana mukawaka ushamwari wakanaka, unomuona seshamwari yako uchamunzwira. Paari kurwara unomunzwira. Iye kana ndikarwarawo ari kundinzwira. Saka izvozvo ndo zvimwe zvinotibatsira kuti tiri pakati pekunge tiri kumhanya kuriritira mhuri. Ngatigadzirisei zvinhu izvozvo tochenjera. Kuti pamberi apo kana tasvika pa emptiness tisakwanise kuwana maproblems. Yeah, pane nharo apa. Saka muri kuti here pati ni patiri tu na maimbira. Tichisamuka kudai. Vana varipo kugadzira nguva yacho iyi. Ngatiite invest in each other. Yes. Anditi kubhenga rudo because uchazoda ku withdraw machembera. Mu account kana musina unoshaya chekuita sei? Cheku withdraw. Ndova ndafunga ruyo runonzi hu Siku no ya bata basarako andi muri kunzwa nyaya yacho iripo usiku uchaita sei uchauya pa uchadawo kuzembera pa uchadawo kunziko ndibetsero kusumuka ne unoti ane anokupi ndiani anokubetsera ne ushamwari hwamakaparadza mushapo uita sei pawaisimuka right gogo chapotera imboti batsira iyo Chinyi chaizvo chaizvo munoti imi ngwarirai zvinhu zvakati. All right, yes. Inini ndino
kuona sekuti nyaya dzimwe dzinoitika dzema distance relationship. Okay. Sekuti baba ari kusenza kune imwe nzvimbo iri kure. Okay. Semakuri atakaita isusu vana sekuru edu aisenza kuna Nabla wife. Kubva kumahungwe. Aiuya kana kuti katatu agore kumusha. Saka panoita mukaha wekuti vanhu vake ukama sekutaura kwatiri kuita uko. Okay. Zvakadaro zvekuti patinozosvika kutime iyo ye retirement iyo ye. Ini ndinoenda tozvivakira imwe freedom yangu yandinenge ndinayo. Imimi womajaira kunge makasununguka muri kupi. Muri kubla wayo kwenyu pasina munhu ari kukunetsa iyi. Saka pamunoziva kuti tichigarisana manje. Tikutogarisana ma strangers. Tichitanga kutogara vanhu vasingazivani. Tichitanga kuzva kuti imi munorarama sei, munofarira zvipi. Tichitanga kundiziva. Tinoona pachiita kakukwizana. Anenge karipo tichitaura kudai tine zvatakatoona. Ende vamwe vakatosvika pamwe takatovaviga mukati mehama dzedu. Nekuda kwaizvozvo zvekuti unenge uchiona fanika usiri kugamuchirika kumusha kuya. Ininiwo sekutaura kwamaita kuti shiri dzinenge dzichiunzira vana. Vana vanenge vaina mai nguva yese. Saka vanova vakahushamwari namai vavo. Zvakadaro zvekuti pamunozouya imi paretirement, it will be too late. Ndo pamunoona kuti kadai vana vakazoenda kunyika dzamuri kutaura dziri kunze. Munhu anotanga kudaidzwa ikoko ndimai. Nekuti ndo vanhu vakajairana nevana. Imi muri kutouya mumba musa stranger because mairarama sadhona. Tinongoti mamuri dhona. Munongouya apa mosiya kana kuti mai munoziya mai vazvitakurawo muchidzokera uko zvinozoitika kumashure mai vanenge vachizvionera nevava vari kugara navo. Saka ndinoimba kuti vanhu variko mazuvano vane ruzivo vakaedza kuavoida nyaya iyo yeyo inogona kuvabatsira yekuti umwe uko mumwe wachitora nguva refu inogona kuvabatsira kuti vakwanise kuvaka ukama hwavo hunoti hwakwa muri pamwe chete. Hamugoni kuvaka muchiti umwari uko umwe ariko. Kwoita futi imwe ngozi yekuti pane vanhu vanoti kana vachishanda mukati mekushanda vane mazvake mazvake. Mai vanozvionera pahomu yavo. Baba vanozvionera pahomu yavo. Zvinhu zviya zviya zvinoteera futi pangu yatiri kutaura iyi. Okay. Ndine shamwari yangu yaitondiudza kuti kana vanhu vari vachiuya negrocery vana baba vanobva vati tigowanisei ane zvake ane zvake. Vogowaniswa. Sekuru vatorabva temba avo nechinhu vanobva vati mbuya vanowesa nekuti vanhu vanouya pano mbuya vachiswera vachibika tii. Saka sekuru vanenge vakufamba nezvinhu zvavo zviri musechari vachienda nazvo kumombe vachidzoka nazvo vachienda nazvo kumombe vachidzoka nazvo. Saka zvese izvozvizvi mari dzavo siye zvinhu zvinowanikwa mukunge tii. Zvinhu ukama usina kuvakwa zvakanaka sedingindira ratinaro kuti ukama ngauvakwe zvakanaka. Ndofunga tikaziva kuti zvinovaka ukama zvacho zvii zvinotibatsira mberi uko. Hazvingozoerekani zvatanga uko. Vakomana nyaya ine nharo iyi. Ukama ndohwatiri kunyanya kutsimbidzira kuti ngauvakwe zvakanaka. Ende zvimwe zvinohudisturba kuti umwe munhu ari koko, umwe munhu ari koko, aingounza mari mhuri ichiita sei ichisumuka. Hapana akazoona kuti iko mari ehe yauya. But mune ukama here muri vaviri. Mbuya gutu. Ndezvipi zvimwe zvamungaone kuti tingangwarire maita henyu gogo chapotera. Ndinoona point yataurwa namai chapotera iyo kuti iri right. Alright. Asi dzimwe nguvaka zvinodawo kuti pakati pedu baba namai. Tikatanga tine ukama hwedu hwakanaka isu pakutanga zvimwe zvinhu zvinozongozviteera zvega. Alright. Kuwa nemhuri nababa namai kunototiita kuti kana dai takaparadzana mumwe asipo mumwe asipo izvozvo zvine zvimwe zvezvinoita kunge tinogara tiri tese. Alright. Kana ari mai asara ari pamba baba wakaenda vanhu vanogona kunzwisa kuti mai avo baba hapana asi mai vari pano. Mai vanotorawo futi pati yababa kunge baba varipo. Sure. Saka vana havazogoni kuona mutsauko wababa namai. Kana mai vasipo baba vanotorawo pati yamai vachiita sekunge mai varipo. Varipo. Izvozvo zvinotibatsira kuti vana wedu havazogoni ku wona kuti anokanganisa nasingakanganisi ndeupi pakati pababa nani namai. Nekuti ukama hwedu unenge hwakatoumbwa kare kubva kare tiri pamwe tisi pamwe ukama unofanira kugara uripo. Iye zvinezvi handifungi kuti wanhasi wane rombo rakanaka. Rombo rakanaka ngerekuti wani mai wari koko baba wari koko mai wane wana pane nguva yavanogona kuita sekunge baba vatori panaka. Zvinotonakidza kunge baba vakatogara apa vana vakagara apa mai vakagara apa vachitaura nyaya dzavo vari pamwe chete. Izvozvo zvinoita kuti kana takura pane nguva yekuti baba namai takagara murogona kutaura zvaiita wana wari vachiri wadii wakazara mumba. Saka ndakazovaka imba yakakura kudai ndakavaka imba yakakura ndichiona vana vakawanda
kuti tigozofara newana asi zvinezvi zvakusiririsa ngenyi tiri wairi takadai tofara tiri muzvino zvatakagadzirira wana varipo tichifundisa wana tichigadzirira futi zveupenyu wedu izvozvo zvinotiita kuti kana takuraka kukura kwedu hakuiti mutoro kwetiri okay yeah, yeah. okay yeah. okay takagara takangoita zvinhu zvedu sekunge tiri wana wadiki Wafaru wedu aruchinjwi nekuti wana hawasisiri pano. All right. Kana wana wauya, kana wana wafona, kana wazukuru wauya, wanongoona zvinhu zvawakaona kare, zvakangofanana saizvozvo. Imwe mhuri mwana achiuya mumba muna baba namai vakura Udrupichi pano iyi. Zvimwe munarasa wowe. Muri kuzvona. Ari kutondera zvinhu zvaisiita mumba mababa wake nani. Mabodi inino goira sire yako yakatenga iyi nyangu iri pano apa ndinochengeta dzese dziri pano zvinoita kuti ukama hwedu newana urambe wakabatana pamwe chete thank you so much goguma batanya yakanaka ye kubatsira kwazvinoita because zvinhu zvese zviri kungoramba pakutiko ngatirambe ngatovake hukama hwakanaka usiku unoita sei unouya ngatovake hukama hwakaita sei hwakanaka izvo zvekutiko baba havapo but zviri kuita sekunge varipo nekuti mai mukutaura nemaitiro vanoradza kuti baba venyu havapo havo asi vari pano handiti tiri pamwe chete tiri kuronga zvinhu zvedu chii tiri pamwe chete Ehe, thank you very much. Gono mamwe ine masoko maviri matatu ekutaura. Tinotenda zvikuru matama ari kubva kuvadare. Saka patarwa nyaya yehukama. Kungotsimbidzira ipapo kuti tiri kuti hukama hwevaviri shiri mbiri dziya dzatanga nekuvakatsaka. Handiti ndizvozvo kuti hukama ihwohwo mubishi rekutsvaka zvitota husarasika hukama uhwu. Nekuti vana vaenzi vanogarisa asi vanozoenda muenzi akauya chasara kuenda saka ndozvimwe chete nevana saka tikuti hukama husarasika asi wotobva tatsimbidzira nyaya yekuumba hukama nevana vacho as parents making memories and ndofunga nyaya yataurwa panapa nambuya Gutu ndingangoipa kuti nyaya object permanence yekuva nema family traditions zvimwe zvinhu zvatinoita mukati memhuri yedu zvekuti chero vana vazova nedzimba dzavo vanorangarira kuti takakura tichidai ndorangarira imwe nguva tiri kuNamibia tichikwira the big largest St. John muNamib Desert kuSwakop Mandu kuWalvis Bay takasangana imwe mhuri tiri kukwira St. John gomo rejecha iri so vachiti ragore rechi 10 mwana wedu uyu musikana uyu ane 12 years takatanga asati azvarwa kuti January 1 makusenseni zuva rinofanira kubuda tapa musoro pesendi juni saka upenyu hwake hwese kusvika paasvika pa 10 years idzi tinouya naye takatanga tichauya takamubereka asi zvino akukwanisa kukwira it's a tradition yavanayo semhuri ndokunga kuti zvakakosha kuti mhuri imwe neimwe icreate mafamily traditions yekuti chero vana vacho vaenda pane zvinhu zvavanorangarira about home zvekuti vanozva kuti chakati uye zvinoizvi ndokungava kutogamuchira sabata uye zvinoizvi nekuti those are traditions zvataita saka tikuti kuumba hukama nevana vacho allright saka zvinhu zvakaita semhirizhonga kana kuti ndibaba ari kuterrorize mai you are withdrawing from your future. Yeah, and that future will come to haunt you. Basa iwayo achadzoka nekuti vachakura and havazvikangana. It becomes a negative object, I mean a permanent object in their minds. So let's have positive ones. Okay. All right. Thank you so much. Maita henyu. Yes, sure. Pemunenge muri kurera wana muine zvinhu zvemu zvakakupoteredzai zvine ukama hwakakura newana wenyu kana dai wasisi pamba pedu takatama tichiuya kuzotanga ipamba patsva tikasima mukotopeya pamba ipapo wana newazukuru wachifarira pamukotopeya iwoyo usati wabereka wachiona ukazobereka ukazobereka wachiona saka mumwe musi baba wacho vati
Ha uiriba mtu wakura maningu. Regai tu cheke pa msoro ipa babu. Mm-hmm. Saka pa waka cheku atina kuzoti pani mungu anga atora pikicha. Ye mtu watemwa. Uh-huh. Kwa vaika anda pa grupu. Uh-huh. Pa grupu. Foni zaka naya. Kuti matema muti. Awana kuti matema muti. Wakati. Uh-huh. Atema muti wedu we mushandiyani. Hey. Tika putono uti. Onono uti muti wedu. Muti wedu unotema kana wanu weso wadini. Wata uriye kwa wawirirani. Yeesh. Kuratiza kuti. Wari mukati mezinu. Ehe. Sepaba. Alright. Nizo zino batiru wakuti. Kana dai imi ma makura. Mm. Ma wairi. Mm. Munutu nzoge ma wanoe wakatu ungana pana hapa. Ehe. Nizo batira futi kana. Dai upaine zirukune zorku nzwa miri iriku rwadze. Mm-hmm. Unotungwa rira kunge wapona. Nyaso kwa rumba kuwana. Mm-hmm. Alright. Saka zvino da kugadzirira. Tiri nasi uno tiri kutanga ne wana wacho. Alright. Kuti wawe mukati mezvinhu zvedu zvetiri kugadzirira for future. Ah, wonderful. Thank you so much. Amen. Ipoti batsira hii mimi. Inini ndiri umwe womumwe akabuda. Tirite zere. Mm-hmm. Ehe. Nesti rangu. Ehe. Yes. Nesti rangu. Dendere rangu richiri netu chuyo chuyo. Tukadara tukutu mwembo. Imi nyara imani nrumbo. Adetu furgona na yoshe ripo. Ehe. But tipa tire ikutiko. What were some of your experiences? Pakabu davana. Mm-hmm. Pamaka unafiwa kutiko. Ha! Wako man. Tatotu guys. Mm-hmm. Adit murugona. What were some of your experiences? Zvimwe zvamakasangana nazvo kana kuti zvamakatodedzerwa muzukuru matoona kuti inyaya yekuti eya empty nest handiti muri kuona asi zvakati nezvakati zvaitoitika my experiences pazvakaitika itipe iyo tigamuchidzeiwo zvino ndingade kutamba nokubvunza senior ndichiti tinogona kusafokasa zvenu pane kuti pakabuda yekupedzisira but kubuda kwe each one it's an experience. Yeah, you are right, you are right. Ah, thank you. Maita gono ipapo. Padabuda nekuwa nikwa, padai awana basa kure. Each one is an experience. It's creator, that empty nest, it intensifiwa. Subsequent nekubuda kwa rukita. So, you could share from any of it. All right. Ah, sure. Thank you for that point, gono. Very powerful. Yes, what are some of the experiences? Yeah, gono wataura wakuti titaure pakabuda vesi. Zvine zvinotoneka kusiyana. Fiwe kutanga wangu zvinorwadza vanobuda vachienda mune muchingurwadzwa kuti nekujairana kwa mnemeta. But panazobuda kupedzira panorwadza. Heish. Tisu takatozoona personally ndakatozoona kuti ha. Takatofukidzirwa panapa. Tatatasa nema house chores manje. Aika. Ndiwo imwe mhandi hombe. Vanhu vasara vari chii? Vari vaviri. Vari vaviri. Hey, sekuti kuti umwe munhazo kuti ndipo mvura chero vaimbouya naye panongo vakona kuti panapa pashata. Hey, ma house chores. Ivaya munona anongonetsa kana kuma young couples. Hey, kuti dzina kuzonongwa zvazoita sei? Maplates acho awanda. Pamwe wechirimana ngachitawo basa rake rechirume, ioda kuti auye mumbobatsirana kunoku, iye hana kuzvijairawo. Nekuti mama gara makangoti yanoita zviya yanoita. Saka panoita ipano mbaita mwe momenti sina kubvondoka kwemvura. Sina kumira zvakanaka. Yekusangana kwemabasa. Yekusangana kwemabasa. Ndajadika ndiyani. Ora iti ndabika woko. Kuchirongedzawo mapureti akumaravira. Pane hondo dzinotori ipapo. Alright. Zvekuti kana mukakumbira wisdom kuna Mwari. Inogona kutova. Ya inogona kuti rinogona kuti vadambudziko hombe. Zvekuti nekuti pamwe empty nest mukwamo. Tinenge tisingachadi ku maybe hatisikuda kana made. Alright. Bakuto mbotimbo ita empty. Okay. Tikonya so experience kuti kana tiri vairi zvinofamba sechi. Ehe nevazukuru vano yao pano nepapo but ndongwa dzedze kuti nengo chivazukuru vakavyo kuti ndabirwa kanhu kangozoona kanhu kaipamwe wakaona chichi. Kuva dzakao maidzo. So mune zvakawanda zvinoitika mukati mengu vairi. Ehe. But nyaya iyo iya tiri kutaura iya inenge yaoma. Zvekuti kana makangwara munotozogara pasi moti kana tikatsvaga head washing machine ndofunga zvinoita. Okay. Because zvinenge zvisiri kuzvicha balance zvacho. Zvakunetsa. Because ndopaya panorwadza majoin futi ka. Simba hapasisina. Paya pamaiti iko hembe ngadzidzokororwe idzo. Kune makushaya kuti odzokorora ndiani. Endi munhu yese kana masvika pamune masvika vanenge vakutaura murume mukuru kuti musagare padanda kana kugara pese pese. Ivaiwo pekuita sei? Izvo ivaiwo pekugara. Because zvinenge vakona kuti
Kuzo wacha kwacho. Kuzo wacha kwacho. Eh, makufika ma brownie, majau kala za menos ninge titika imo. Okay. What an experience. Yes. Baba wanenge wajaira maybe. Kuso itirwa zvino. Saka iko zvino sambuya manje ndakuchivati gezaiwo masokisi enyu mega. Taiwo zvakati mega. Iyo vari kutarisa kuti ndiva ainire. Indi kuti aiwa daiwa ainawo nekuti nhasinda muka majoins ari kurwadza. Ndo zvimwe zvacho zvinogona kudini kunetsa. But ini ndira kutaura experience yandakaita ndeyekuti panapa vakabuda. Ndakanga ndajaira kunzwa noise pamba. Ah, ndakarwadziwa. Kuenda murumu mavairara vakomana vari 2. Nichitarisa mabhedzi avo kutochema chaiko chaiko. Kutochema kutorwadziwa. Kuti vana wangu zvataisoita kuti manheru tinogara tichitaura nyaya nevana kana tichina matatesa hatichakwanisi kuzviita izvozvo. Saka there was a lot of sadness that I felt pakabuda vana. Saka izvozvo zvinoda kugadzirirwa futi izvozvo kuti I period inoitika iyo yekuti unombofila sad. Unofila pride kuti vana wangu vabuda, vana wangu va ma adults, vana wangu vakwanisa kuzviitira zvinhu zvavo. But there's also that you know loss. Unofila a sense of loss. Eh kuti handichavaoni futi vachizomhanya. Zvekuti at one time ndaitonamata kuti Mwari, dai mukamboitawo kuti vana vangu vambouyawo at least timbogara tiri pamwe chete zvataisoita nguva dzese. Timbogarawo tiri pamwe chete. You have that longing. Inoitika futi izvozvo ndo zvimwe zvinosanganwa nazvo muempty nest. Vakomanaka. Saka taisha kuti chemberi dzine dzichitukana nechinyiko vachienda kurufu paipa. Alright, thank you. Chakuona chimwe chinhu chinoitika ndechekuti pamama kawanda muri mumba nevana, nyaya dzinenge dzichitsva. Dzakawanda. Muchikurukura, muchiseka. Uyauya neyake, uyauya neyake. Muchifara. Paino enda ichiita ichikamuka imba iyoyo. Poita kupedzisira. Munoita hard time yekutaura nyaya dzinombopera. Muri vaviri kamungataure zuva rese. Munodzwana kupi? Apa pambacho hapana ari kuenda kubasa kapa. Mapa mudyandigere mese. Dzinopera nyaya kuti wa ona mwazvambarara pa sofa apa. Arara. Mumwe atarisa TV akati zii. Pamwedzi wangu anobva watodhosa obva kukotsira iwewe. Pachisina nyaya. Saka ndozvimwe. Mamboti zero. Zvinhu zvinonyanya kunetsa izvozvo kuti hamuchisina chimwe chinhu. But let me assure you, you have to create ningirikini happiness. From there, motodzidzira. Inini ndai ndisingagone kutaura maningi paine vana ka. Vaikukavhirai. But iye zvino izvi manje ka ndaane juti. Rekutofunga nyaya. Nda kutaura kuti inini nambuya tiwane ku. Vana pane zvino. Ndakutoita sei? Ndakutotaurawo chaizvo kana baba. Ndotosifunga ndota nhasi program ndiondotaura nchiti chii. Ndichienda kumba so. Ndotosvika kumba kuya ndogara. Haa musiwo kandakaronga tunyaya tinotombokurukura. Ndotaura. That is the situation. Saka kwakutoita kunge ticha ari kuenda unodzidzisa vana kuti nhasi ndinotangira pani. Alright. Ndakutodaro ka unojairira kunyarara mumba imomo munoita empty nest zvechuwa. Kubva manyatsonzizi hamuchiri kana ari panze anotokushama kuti mune vanhu. Kana kuti hamuna. Kuti no. Munotofanira kutogara muchitaura muchiseka muchidiso ndizvo. Gogo, itaurire my experiences ezvinoitika kana vana ako dhugu kabuda kakawana nzvimbo uko havasi sipo kana kuti vese havasi sipo. Zvinorwadza maningi. Kunyanya panyaya yebasa yavari kutaura iyi ndotinenge wakajaira kuitirwa zvimwe zvinhu. Saka iko kunyanya kujaira ikoko isu tinombofunga kuti dai zvichibvira ka tirege kunyanya kujaira kuti zvinhu zvinoitwa newamo. Nofunga ukajaira kuti wanoita nga waite ini ndichidiniwo ndichiitawo. Wangoona kuti ukanangisa izvinezvi generation yanhasika wakungofunga kuti kana ndiini anondibatsira zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Kana nababa ndinowana nguva yekutaura nani nababa. Aiwa wari pano anobatsira ini ndiri pano ndine time yendinotaura nababa nyaya dzedu ndichiita futi zvimwe zvinhu. Hazvindinetsi kana ndakusvika pai.
pakuti tawa iri. All right. Ehe. Isumataka swika mwana yuku pedzi sera achienda. Imitaure kuti pa 11, 12 wesau. Ehe. Vaingoenda. Vachingoenda. Vachingoenda. Matozara futi ne wazukuru mwi. Yeish. Apo wakabvoaenda wana wacho. Wekupedzira ne wazukuru wacho zvese wachibvoaenda. Yeish. Kutanga kutsvaka kapoto kadiki kekubika sadza. Yeish. Baba akati anofunga sadza tikaita rekutenga rinoita zvakadai. Ah. Tikatombori tengerwa sadza kuti kati ano. Tikaita sadza rekutenga ino. Kunzwira. Rakwanda. Kubika sadza racho tiri tu, tichinga tiri tu. Shoma racho iro. Nekuti isu takatanga tiri wanga. Tiri waviri. Saka tufenda kupedza futi tiri wanga. Tiri waviri. Tiri tu, Saka nofunga, nekuda kwekuti mwarika. Mwari akazvironga zvakadaro. Isu chedu kutedzera badzi zvinodikanwa na mwari. Hazvingamboiti kuti ngashaya nyaya. Vanhu vakabva uko makore ese tachembera kudai. Ndodzi nhasi hatina nyaya munoku. Aiwa, tinotodziwana. Ndokuti titonakidzwa pamuviri wani. Pamuviri wedu. Tikasatodaro zvese zvinenge zvakubhoa. Zvine zvakubhoa. Kushaya kuita tumari tushoma. Tunhu twakawanda mbati. Zvinowanda. Hatumbokanganisi kana tumari twashome kaka. Todzokera patakatanga napatakadana napaya musuya. Tatomutsa nyaya mumba dzato ipapi. Takutonakidzwa. Saka. Izvozvo tinozvishuvira kuti dai zvichiita ka. Atizomboti kuwa mumba musina chinhu kuwa empty nest kunonetsa. Nekuti isu tiri wairi takangotanga tiri wairi. Idzi dzese topfiga tosara newani. Kuti imwe yakapfigwa kwandozara mumwe wandopinda yakapfigwa mumwe osara ari mumba. Kuti tamboshaya. Hazviite. Saka nyaya dzikanyatsoshota zvakasimba mumwe anonovhura imba yakapfigwa akagara. Ya. Gono. Mune here pekuti try tidzokere kuvatana futi. Ndokune nyaya yese. But I remember tone imwe hama taperekedza kunhandare yendege karepo. Muchinyatsa kuona kavanhu vachifamba vachinopinda mundege. Imwe hama vachi handizivi kuti mixture of emotions mwana musikana anga akuenda kuAmerica. Zvokuti vaitarisa nekufara at the prospect of more opportunities yari kunowanikwa nemwana kwaari kuenda. Asi mumwe mwoyo zvokuti ndege yakati yotendeuka yakusumuka kuenda kudai. Tangona wakangotarisa wakadai wakati iri zishiri rinotora wanayo wangu. Vane kakurwadziwa ikataurwa kaya na mbuya suspense kekuti pane kakurwadziwa kari saka taka I detected it's years ago but I detected kuti apa pane kakurwadziwa kaiti and then ndorangarirawo kuti ini pandakatorawo maimbiriri kamwe kenziyo dzakaimbwa ipapo vakusumuka pamba kuti vachiuye kumuchato kwataichatira kucranbourne church uko vachibva kwavo kuchitungisa muna hatineti 29 hatineti kamwe kedziyo dzakaimbwa dzakatsviriridza ipapo nana tete vachiimba vaibva kwedu ndekekuti maiganiza vachasara vachingotenderera nemusha wese ona umupinde wongotenderera ne ona umubude wongotenderera rukuburitsa nyaya emptiness vachasara vachingotenderera chokwadi kuti mwana wangu hapo panapa atorwa nani mwana wangu anga ari panapa. Saka I think zviri kuburitsa kuti hongu pane kumwe anobuda nekuwanikwa mamwe mabasa dzimwe nenzira
you know, nenzira zakasiyana siyana. Pane dzungwa pane kufara kuripo, asi pane zvakare kusuwa kwataurwa kuya. I think kunoda psychological preparation. Kuzvigadzirira mupfungwa kuti zvizokwanisa kugamuchirika. Pazvinosvika handikuti zvinenge zvisingarwadzi, asi kuti kana paita psychological preparation, kugadzirirwa kwepfungwa, zvinogona kuzo lessen the impact yazvo pakuzoitika kwazvo. Chimwe chezvinhu zvinobatsira kutotaura nezvazvo sezvatiri kuita. Kuti munhu aritotera ari kuyeva vana vake azoti vachaenda. Zvakakosha kuzviziva. Thank you so much. Ndakachida kuti maybe titaure kuti iko emptiness heyo yauya manje. Ndezvipi zvimwe zvatingaite kuti iko tivhunure, because panoda kuvhunurwa paya. Tiri tezere kuti uite chidzvinyu chitsva chinogarika nacho. Handiti muri kuona nayo ipo. Ehe, how can we tingati kuchingeze redefining ourselves? Nekuti tane nyuchi environment. Vana havasipo. Ndezvipi zvimwe zvinhu ndaona zvichinzi iko mabasa tatombozvibata kuti iko apa pane pauda kubetseranwa. Because hapana asiri kurwadzi vane musana. Makumba yako akasvika akadzoka kwakawanda. Ari kutorwadziwo angu. Saka ndezvipi zvimwe zvinhu zvatingaite kuti tiite kakuvhunura kubva pakuti vana vanga varipo, nyaya vanga vachitaura, nyaya tichiseka, tingoti mwana uyu taisataura tiri tu. Handiri ndizvo here? But ndekapi kakuvhunura katingave nako kekuti tive chidzvinyu chitsva kachembere kanogona kugarika nani nako. Ndatsanangura zvakanaka zvonzwisika. Ehe, ndezvipi zvatingaite? Yes, totanga. Ndinoona kuti tiite vanhu vatsva. Nguva iyi taiwanzombosiyana. Taritaya mabasa ka. Nguva iyi taimbosiyana, uyo achienda kubasa, uyo achienda kubasa. Tiri kutoona kutoti kuita kuti tinyatsocreate environment yakanaka nyowani. Ndezvekutongogara muri pamwe chete. Alright. Kana mobuda pamba, budai message. Muenda kana kwamunoenda. Modzoka. Munoenda muchitaura nyaya dzakanaka kwazvo. Muchidzoka. Muchidzoka. Musikuita tunhu twenyu muri pamba. Mangwana kunzi kwekutoti pane kumwe kure nakure kwekuti unogona kuti mai vakaenda kwekuti. Saizvi zvinezvi vana mai vanga vaine retreat yavo apa. Vakaenda kwekuti unombosara uri wega. Asi kazhinji percentage yetime munofanira kugara muri pamwe chete. Muri pamwe chete. Uchiita zvinhu zvenyu pamwe chete. Zvasiyana nekare. Okay. Kuti kazhinji mai vaiwanzomirira kuti baba vari kubva kubasa. Alright. But iye zvinezvi. Mapamwe chete. Kana muri munoita tumabasa twenyu tuyatuya kwekuti masaririra muchiita tukuenda kunotsvaka mari uko. Endai kamese. Alright. Munowana tumari twenyu, modzoka, muchipfuura nekunova tumasupermarket muchingotenga tomunosarudza, muchienda kumba, munoona pachiita kamwe kacreation. Kaushamwari. Keke ushamwari hwakadzama, hwakasimba, kwekuti hakuchisina chimwe chinhu chinogona kuita kuti munetseke neupenyu. Alright. Thank you so much. Ichi chimwe chatingaite kuti iko uite kasekuru kana kambuya kanonakidza kugara nako neumwe wako. Ehe, yes. Also, you have to keep in touch nevana vedu. Good. Tinoda isusu tiri tu tikuwaka ukama wedu patsva, tikusimbidzira ushamwari wedu sezvataura musukuru wangu panapa. Asi ngatirege kuluza touch nevana vedu. Tinogona kuarenja kuti you know what, baba Andrew, okay, mwana wangu Andrew mukuru. Baba vaningi. Uyaiti tiite ka pagore rino muna August, ngatiunganidzei vana vedu, ngatiinvitei vana vedu. Tiite kaungano tigosangana nevana vedu. Patichaonana nevana, tichiona vazukuru vedu, tinenge tichifara tiri pamwe chete. Ngatigadzire tuma occasion twakawanda kwatinosangana nehama nevana vedu, wachiuya tichisangana tiri pamwe chete. Izvozvo zvinotibatsira kuti tiite keep in touch nevana vedu. Mhuri yedu hatina kudini kurasikana nawo. Asi ushamwari hwedu hunoramba huchidini, huchiumbikawo futi, huchikura pakati pedu. Nekuramba tichinzwirana zvino zvakakosha izvo, kuti tirambe tichinzwirana futi, nekuti health yedu kapanguva iyo iyi inenge yakuita deteriorate. Saka pane macomplications anouya
nekuda kwehealth ya editorita mukati meupenyu hwedu. Saka tinofanira kunge tichinzwirana. Ende kana takagadzisa ma medical aid ada kugadziriswa tichiri wadiki nguva yenyu imimi wana gono nana sinyoro. Izvozvi zvamuri ipapa apa. Muchiri kuita tumburura gadzirirai ma medical aid yenyu. Musazonetsa vana kuti kana muchinge ma retirement makuchiti mwana andarwara. Mwana da kuwaka imba yake, mwana chinditira zvakati, chinditira zvakati. Vananga vazokwanisa havo kuzokuitirai, asi maumba iko zvino izvi. Muchiri kukwanisa kuzviita. Ndo zvimwe zvinobatsira kuti imimi maina baba pazazoita ma conflicts. We want to reduce ma conflicts as much as possible. Because ma conflicts anouya nekuti iwe wakapiwa mari nemwana, ina handina kuzopiwa sei. Handiti, kana kuti mwana andinyima mari, mai voti kana kuti baba voti, aiwa uda kunetsa vana sei, aiwa amuite worry about health yangu. Maakuita ma conflicts because of zvino. Zvamaigona kunge makagadzirika kama muchine simba. Saka izvozvo zvakakosha stereki, especially pa health. Ngatipangwarire ipapo tipagadzirise. Alright, thank you so much. Ndezvipi zvimwe zvakare? Koko, zvamungati iko kuti uite kamunhu kanogarika nako zvakanaka. Izvizvi hazvinoda kuvhunura, zvinoda kugadziriswa. Yes. Sei pane zvapotaurwa namai suspense kuti ngatiwe iwanhu vari creative. Oho. Alright. Tisarambe tichingotenderera tiri pamba because pane vamwe ma memories aripo pamba pai. Asina kumira zvakanaka. Imiti angaitaurwa nezvimwe zvakanaka. Alright, alright. Ngatidzidze iwo kungo culture yedu inotinetsei but ngatingodzidzai. Zvese zvinodzidzwa. Alright. Kungobudawo kubva pamba. Alright. Kungoenda kune imwe environment. Tongotenderera kwete kuenda kudzimba dzevanhu. Kunojoinawo vamwe vanhu vari mumacrisis avo. Alright. Kungobuda kana kuenda pa same level paya mongotengawo zvimwe zvimakagara muchingoonawo tumwe tuchiemberi muchichata muchiita sei chii. Ende muri papamba ipapo. Bikai zvinonaka muchidya. Alright. Bikai zvinonaka musabike zvinhu zvinoshata. Zvingouraya ngaichataurwa ene maiya yakanaka iyi. Batiitei. Ngaibikwe zvakanaka. Tai kuti pamba pacho panakidza. Ehe. Muchigeza. Uripapo. Gezai. Muchitenga tumawiki tukenyu chumuti. Muchiita zviya. Zvora mafuta akanaka kuti zvimwe kuitira iyo zvakanaka. Unoona kuti munhu panoita karumutsiriro kanoita sei. Kana uya enjoy life. Muchiri vapenyu. Pane kuzve kubva mato accept kuti tisusuka. We are gone. Tatok sliding and it's to slide as a shoe. All right. It's also no casca can say. All right. Thank you so much. Gogo. Paku garatiri wa iri isusuka. Ngatirege kugara zvinosiririsa. Zvinosiririsa anoti kuri tai kwakaita. Tine uromo. Wana kubuda kwakaita hamusi zvawa. Kana kufamba kwa mnogo manota awatopera. All right. Kufa uchi kufamba. Saka. Okay. Zvimwe zvinhu zviri matiri nehunhu wedu. All right. Asi isu takuti kudenga kuna Mwari. Yes. Tofanira kuita zvinhu. Zvinotiita kuti tigare tichifara. All right. Kana uhwiri hwedu uchiti huri kunetsa. Tiri wairi. Istakambobvawo kune zvunderese totizonetseka nhasi tiri wairi. Hazviite. Zvakanaka kuti tigadzirire tibvise tunotinetsa kuti tinetseke. Alright. Thank you so much. Maitenyu. But chinhu cheseka chinokwanisa kuti ndisati ndapedza ipapo. Alright muzoko. Kana mawairi baba namai. Ehe. Haikonei hazvina kunaka kuti muite vanhu vanokumbira maningi mwana ndipo mazuva ese mwana haumbogutsikani kuti ndambopiwa nemwana kungoti fonika uya mai vari kuda zvekuti baba vari kuda zvekuti fonika uya hange kuti mari bedzi izvozvo hazvizonakidzi pawiri wenyu kuti munoita sengo vanhu vari kupererwa. Alright. Saka kana paine zviri kuperera zvinoti zvapera tinogadzirisa tiri wangani. Kana tazvigadzirisa kazvotibatsira futi kuramba tichifara tichichengetana tiri wangati. Muri vaviri. All right. Ehe. Yekukumbira. Chochitiga nekuda kwetime here. Good. Ehe. Ehe. Inokonzerwa nekuti kwawakabva kwauna kugadzirira. All right. Okay. Vanhu ngavatouya vachitotsvakawo mari kwamuri. All right. Makagadzirira mukaunganidza. Kupera kumwedzi maprojects enyaya mawana tumari. Mwana ashota school fees vamwe vana vari kuenda sikoro. Buritsawo upewo mwana uyo aendese kuchikoro vazukuru. Alright. Zvinoitwa nevanhu vakaita sesu takura. Alright. Thank you so much. Ndaimbofunga kuti tine mari but pandakazomboshanyira mai vangu
Ah, ndakaona kuti handina mari. Handi kuona kamani. Ah, yeah, yeah. All right, thank you so much. Gogo suspend. Okay, futi chimwe chinogona futi kuti batsira kuti tigare zvakanaka tisina ma conflicts nevana tiri 2 tasara mu empty nest. Ngati setei ma boundaries. Tirege kuenda chino interfere kune vana neupenyu hwevana. Vana vauya kwandiri ndakuti kumurora. Ndo zvamuri kuita vazukuru vangu. Hamusi kugona kuvachengeta zvakanaka. Ndo zvamunoita kumba kwenyu. Hamusi kuita zvakanaka. Ngati tei ma boundaries. Tipe vana mapapiro ekuti vabhururuke zvavanodawo kuita neupenyu hwavo. Nekuti isusu takati nedo mapapiro. Tikaita zvatinoda nemba dzedu. Saka ngati tei ma boundary. Kuti isusu tiri mbuya nagogo pana sekuru nagogo ehe vana ava ndatiopawo mapapiro tisingangopinde tichinterfere mukati maupenyu hwavo nekuti vana vanogona kuti abhandona vakuti kuenda kwechemberedziya vanosvika vakutinetsa ikoko vakutiudza zvekuita nekuprescribe zvekuita saka ngatisetei maboundaries nevana vedu. Alright, thank you so much. Maita henyu izvo tazviona izvo. Pati kunewo here atingabva tashayawo kachinonziko vedu vega nguva iyaiya izvi zvakanaka izvi. And some of the positives in the empty nest. Handizve ehe ni zvimwe zvamunotoona kutoti iko imo masara mega chimwe chinhu chinotoradza kuti Mwari anewe ari kukuropafadza kune chakati nechakati chakati nechakati. Handizve here what are some of the positives in the empty nest? Ini chandiriko, yes. Okay, chandiriko ona chiri positive mu empty nest. Ndechekuti handisisina wari yakanyanya nezvatakatiri tiri vana vadiki. Tikumhanya mhanya zviya zvazvatorwa nzi mune muchimhanya mhanya kutsvaka school fees, kutsvaka zvekupfeka, kutsvaka zvekudya zvevana. Iko zvine zvatisisina zvakaita saizvozvo. Saka takuti mari yatinenge tashanda ndedu and we can enjoy toita zvinhu zvatinoda. Hatisisina wari yashoma. Hatisina zvakawanda zvekutarisira. And also pamune muri vana vadiki zvandakaona, you worry about a lot of things zvisina nebasa rese. Iko zvine izvi vaisoti kana spouse wako akangokanganisa kanhu kadiki kukangana birthday chaipo. Munonetsana zvekuti kuti makangana birthday rangu. But iko zvino kana vakakangana tinotoseka kutoti shamwari. Rapfuura. Rapfuura birthday rangu akakangana wako. Hatisisina mawari iwayo akaita saiwayo. Kuti takuziya zviri beta. Hatinge experience iyo yataita yelife yekumhanya nekuchengeta vana nekuti vana vabude mumba kukudza vana kusvika vabuda vaenda kumba. It's a very enriching experience. Zvekuti tiri kutoona kuti iko zvino ushamwari hwedu huri kukura. Okay. Iko zvinezvi kana ndikabuda kana ndikadzoka. Undinotowana mudhara vatogara pane table iripanze pedu vanobva vagara ipapo vachimira kana mai vakuya vane vari kumira kuti kana mai vauya tinonogara ipapo tiri 2 tigotaura nyaya dzimwe nguva tinozonzi ne anotibatsira basa kuti chipindai mumba kwakutonhora nekuti tine tiri kungotaura nyaya tingoseka tiri ipapo. Saka ndiri kuona kuti ukama hwedu huri kunyanya kukura. Watoita zviri nani. Thank you so much. Pamusoro paizvozvo nekuda kwenguva yedu ndiri kuti iko ndezvipi zvimwe zvinhu zvamungati iko tiri mu empty nest umu maybe kuhana kuchechi kana kuti kuhamanesha Mwari izvi zvinhu izvi zvikaitika izvi zvinotibatsira kuti tigare hedu zvakanaka asi izvi zvikaitika izvi unobva wati kuchembera kurwara ende pfungwa dzakupiringishana futi unofanira kukasika ndezvipi zvinhu zvamungati iko tibatsirewo kani kuti tichembere zvakanaka kuvana kuhama nevakatipoteredza vose indoda kutanga mu environment vanhu variko mazuva ano vane tendency yekuisa vanhu vakuru parutivi vanhu havachina basa nemunhu anonzi akura. Alright. Vakungokuona sechinhu chinongochengetwa kana kuti chinhu chakangozvigarira. Ndara uchembere and all that. Tinodawo kuti tionekwewo sevanhu neenvironment iriko mazuva ano. Alright. Kana tiripo so ngatingoonekwaiwo kuti ava vanhu varipo vanokosha vanotibatsirawo nezvekuti nezvekuti. Alright. Vanhu variko mazuva ano vane tendency yekungoti tinongozviitira ndokuti ndisu tinenge tichiri kufunga zvakasimba. Alright. Ava vakafunga kare. Havachafunga zvino. Alright. Mazona ngatirege kuiswawo paside tichitori vanhu. Tinotozivawo nerubetsero rwezvimwe zvinhu zvinoda kuitika mukati
nekurarama tinotokwanisa kutobatsira zvimwe zvinhu zvichipfuura zvichienda. All right. Relevance. Yes. You are very right. Because vana vamazuvano vanotarisa kuti internet iri kuti kudii. Saka tiriko maybe gono vari kuuya vachiti iko Google haizive zvese. Handiti muri kuona. Ehe, but sekuru anogona kutaura kuti musikana auya nayewo. Handiti muri kuona. Ngatiti wa youth yakagara apa. Panzi kune lesson yawe yemaskati. Yes, yes. Pobva pano kukurudzwa vachapotera muchechi. Hey. Wo yavonzi. Uye mbobatsiro vana. Tauya navo ava. Ngava kubatsirei ne lesson yemaskati anhasi. Chamunoda kubvunza vanenge vachikupindurai. Vana vanorara. Yeish. Vanorara usati watombotaura kana chii. Yeish. Mazona saka zvinhu zvinotonetsa kuti koinini ndatova munhu outcast. Iya, iya, iya. Handi mazona. Saka the pain of being irrelevant. Yes, you see. Irrelevant, sidelined, marginalized. Exactly. Iya, iya, trivialized munhu zvakadaro zvekuti iko. Kuderedza. Iya, iya, kuderedza. Handiti muri kuona. Saka ndofunga tiri kuzvinzwa sevanhu. Wana baba musadaro youth and all that munhu kana as long as achiri mupenyu ari munhu baba vako kana ndisekuru ndiani that person is very important zvakakosha izvozvo ndakanzwa kuti iko pane mumwe munhu pane kamwe ka documentary kandakaona zvichinzi kare kare amene kana vachiri kuzviita in China wekuti kwanzi vana vavo vanotanga kudzidziswa zvemazamanishon zvekumatest anotangira kunana grade 4. Ehe, kune mamwe macommunities. But pamwe pese apa grade 1 chichi hanzi vanenge vachingodzidziswa tsika kuzviitira zvinhu wega kurespekta vanhu vakuru nechinyi. Hanzi saka unoona kuti kuIndia nekunana China uko ne munhu anonzi mutana munhu akakosha zvisingamboiti. Handiti muroona. Saka hanzi vatana vavo vazhinji unotoona tuchifara because vanoziva kuti ndino respectwa. Mubhazi vanonzi mutana uya hazviite sezvinonzi kunge wakurasika jikere here nekuti wachembera. I think that is some of the pain. Chimwe chamungataure tichipedzisa nekuda kwenguva yedu. Chii chamungakumbire vanhu vari kunze uko kuti iko tachembera hedu asi mungatibetsera fani mukaitawo chakati. Thank you for your point. Yes. Chiwedzera pane zvataurwa navachapotera kuti dzimweni dzengo vanga vevana kana hama kana chichi vanoona sekunge vanhu vari kushiringa pabrain. Alright. Tichinewo simba rekupa madecisions. Alright. Ihere kudecida kuti hatisi vanhu vekuti munongobva kumba kwenyu mosvika mototaura kuti dedhi namama mangwana muri kusimudzwa nemota nemuroroni muri kuendeswa kwamutare. Izvozvo handifungi kuti zviri kuchiitira zvakanaka. Muri kuona izvezvi kune chirwere chiri kutenderera chedementia ichi. Vanese vari pano nofunga kunga ndipupuriri. Zvimwe zvacho zvinotrigwa nevakatitenderedza. Saka tipeiwo nguva yekuzvidhisaidhira. Ehe. Kana paine rubatsiro rwamuda kundipa kana muda kundiendesa kana kumachiremba ndibvunzeiwo kuti ndinonzwa sei. Kana kuti muda kutisimudza kuti ndichiuye kuzogara kwemuri pane zvimwe zvamaona kuti nyema hausi chiuya tachitaura iri kunetsa. Pamwe maakufunga kuti titora toya kwamuri taurai nesu kwete kungoerekana traki yatomira panzapa takutonzi takukukurwa takuenda kumba kwenyu kune jura uro kune chichi freedom yedu yatokuwadzwa ipapa ndichakwanisikana kuti nekuti isusuka nechaedu ndekuti tinomuka toti fanike tobva kumaongwe you know it. Tinodaidzira yewe marara yerapo makadini kuatikonzona that's us toka nemufaro wedu sakana maakusvika munditi nyimigwiba kujura uo wee nobvara teke nyuma riri kuko ravhara nditori muprison saka tinokumbira kuti that respect iyo isabva yakasika kupiswa inoti tinokasika kufamba kuenda kugrave nekuitirwa zvinhu usina kubvunzwa. Thank you gogo mune zvamundira kutaura here zvimwe zvamungati iko tibetserewo pakati kuti tichembere zvine mufaro gono mumva matiputirira tomba tasvika yedu pakunamata. Tinokumbira kuti kana zvichibviraka hongu takura hatichagoni edu zvese zvese. Asi ngatirege kunyanya kudziiswawo
Alright. Eh, kudziswa izvimusaite izvimusaite. Alright. Ini ndichida ndinoda kumbotsvairomba mangu. Ehe. Semafungire ndiruda kuita. Zvonzi munorarama kuti netsa, makuti netsa. Zvoni zvangu ndichifunga. I am Sadar. Woti zvaitaurwa kare vanode zvenhando. Waisoti taurira kuti mukadzi kana achirwara. Hadziswi pamba pake. Regai arwara ari pamba pake. Pamba pake. Zvinobatsira kuona zvinhu zvake kana achida kusumuka kumbodonha zvake. Kana achida kumbosumuka kusakura akagara. Zvino mukazona asingachagoni ndipo moti haiko noti ndichikugona kuti izva muchadzigoni. All right, thank you so much. My turn. I koko suspense, ba musina rimwe chete rungo tidu humu. I tombata uya kuna gono. Okay. Ndandiri kuda futi kuti isolation. Tisa isolate waone neva ichidiki vana vedu. Kana takura kudai. Isolation ndo imwe inoti kurumidza kuti tiende kumakuwa. Uyezve nekuti vana vedu kana vachinge vauya nevana vavo. Munomboziva pane culture, ameno culture yekuti yakabva kupi. Yekuti kana tichinge takura zvinonzi vanokuvadza vana vedu. Heish. Ehe, handidi kuti ndisiye. Witchcraft. Ehe. Okay. Atiroiba. Okay. Alright, alright. Chembera hakusi kuti tabata. Kuti munhu akangochembera atopinda muuroi. Handikavasiye vana vangu, baba navangu I don't safe kana ndikavasiyana gogo. Nekuti gogo ava hanzi vanoita piro. Azvane kwakuta piro nekuti vachembera. Alright. Saka vanozoita mwana wangu piro. Oh. Saka mwana wangu anozopadzwa. Saka ngavati trust nekuti takachengeta varume vavo nevakwasha vavo saka aiwa. Nevarora vavo varume vavo nemadzimai yavo. Saka aiwa tikwadzi vana vazukuru wedu tinovada zvekuti. And after all isusu katinotofila kuti vazukuru wedu ndohupfumi wedu. Saka tinofara siri kana tange taona vazukuru wedu. Saka tipewo vazukuru timbotamba nawo. Tichiwaudzawo ngano tichiseka. We feel very enriched. Hatizofila that isolation. Thank you so much. Gono. Tisire mukombero. Achipataurwa mashoko makukutu panapa. Ndichitsimbidzirawo zvakare, I think pane zvataurwa nambuya Gutu. Zvekuti zvinhu zvese zvine zvakunzi usaite. Zvinoita sekuti muno muAfrica munomu, physical activity inenge inonyanya kuderedzwa zvikuru kuvanhu vakuru. Physical activity yakakoshera utano. Asi zvinhu zvese tine chingogutsikana kuona vakagara vakapfeka vakasunga zambia ravo vakagara vaine mudonzo wavo apa vachiteera mushana bedzi ndo activity yekungoteera mushana tapa kutonhora rega ndiendapo. Saka ndofunga zvinotokuvadza. Saka kana vari kuti ndiri kunzwa kuti ndinoda kuita chekuti zvinotoruya futi neexercise inotobatsira pautano physical and so on. Asi rega ndipedzisire nepashoko rokuti kuna Muparidzi chapter 3 ichapter yatinoziva inotaura kuti chinhu chimwe nechimwe chine nguva yacho kubva pavhesi 1 yobva yataura kuti inotaura zvakawanda asi ndofunga zvinoda kubatana nezvatanga tichitaura kune nguva yekurasha mabwe nenguva yekuunganidza mabwe nguva yekumbundikira toti ndo nguva yatiri kurera kai nguva yekumbundikira nenguva yekurega kumbundikira. Muri kuona vana vaakubva makavambundikira nguva yosei. Asi yezvino maakuchivarega kuvambundikira. Nguva yekutsvaka nenguva yekurega zvirasike. Nguva yekuchengeta nenguva yekurasha nguva. Saka parikungotaurwa kuti chinhu chimwe nechimwe chine nguva yacho. Handiti ndizvoka. Zvakakosha kuti number one tizive kuti kana danho iroro stage iyo yasvika ndonguva yatasvika mairi zvinotori muurongwa hwamwari kana tisati tasvika ziva kuti ichasvika uye ndoda kupedzisira nepfungwa yekungoti I just want to respect and to salute munoona kuti
musi wa unoz wa munoita wa mwana you begin to appreciate your parents and you yeah you are right yeah, you begin to appreciate something happens in you but at this point I just want to salute Radare Varipana. The experience they've gone through of raising children, because Gravama are responsible adults. That's not a joke. It's not. Yeah, I think it's senior. As a way of just, you know, saluting them. You know, we're building livelihoods. Kuvaka Zimba. Kurera Vana, because Gravama are responsible. We meet up. Tuvaku miso Zimba zao. We honor you. Yes. And we respect you. Yes. And we just want to respect you for that great, great, great work. And where you partner with God so closely as in raising children. Amen. Tinotenda chose. Tinoda kutenda nechirongwa chatawana mukati mezuva ranhasi tichitaura nezveutano pakuchembera tichichembera tiri pamwe chete vana vaenda tinozosara takamira sei ndezvipi zvinhu zvingatisimbise kuti iko tichembere tiri pamwe chete iko kungoonekwa makagara muri pamwe chete zvichinzi ndo vadzimai vavo vane 82 years iwo vane 97 years izvozvo izvo chete izvozvo chete kunyangwe nyumba sati taura nyaya kunyangwe musati masekerera izvozvo chete chitori chidzidzo ibhuku gobvu gobvu rakatoreba rinotonetsa kuripedza kuriverenga kungogara muri pamwe chete Mwari ngakukomborerei akuitire zvakanaka pa family matters taramba chemberedzia dzekunziko dziri kugara mheno Australia dzabva Australia dzoenda Joburg dzabva kupi sekuru vachigara nevachingochengeta mbudzi vari woga tazviramba izvozvo nevari kugara pamwe chete asi umwe akurara seri kwehosi umwe akurara nekwakati vamwe vari kugara pamwe chete asi akurara nemuzukuru hamene kuti uri kuitei nemuzukuru sekuru vari woga kana kuti mbuya vari woga kana kuti munogara muri pamwe chete munoziva pfutseki yemunhu mukuru achembera inenge unenge wapfekedzwa Satani ukatukwa nemunhu mukuru handiti ndizvoera vana vamwari saka izvozvo zvekukotukana matochembera kudaro hazvina mutsigo mukati meupenyu toda kutenda nekuda kwemashoko iwaya nekudzidza tinorangarira nekufunga kuti iko maybe tadzidza mukati mezuva ranhasi tinotenda vadare vedu Mwari dai angakukomborerai akuitirei zvakanaka emptiness ngatigadzirirei tigowana nguva yekugadzisana zvakanaka tigochembera zvinodadisa zvinodadisa munhu wose zita rangu ndaitwa Pastor Francis Mbira mushoko zvipachirongwa Family Matters God be with you Tine ukama, tine kufara kuta Miramu mawaka wake Chikamborero runyara roo kuta Miramu mawaka wake Zamira muma woko ake Kutamira muma woko ake a Jesu Kutamira muma woko ake a Jesu Tinsira kutsa mira muma woko ake Geru nyararo tenzi wapetwa kutsa mira muma woko ake Kutsa mira
Jesus name.